Now. Right. Pani nyambuya awa. Yayi nyime murume wote bonde. Tingazenga ikupi kunganga. Andika. Kunganga mbuya akabatwa nyaya dzawo. Andika chingase. Chenda modini. Moripire mwamuna wenyu uya. Nyaya yakambozi hai. Zvomakamboita muri kumashuroko. Mwaizvite minyi muchindindindi. Andika. Saka tikasi echenda ingoripa muri kumba kwenyu. Saka takavara ndikape feedback iyoyo. Kasi mbuya naye kunogara kumba kwenyu mungatitse nyaya dzenyu. Andika. Saka tinoshamisika kuti mbuya vaya vadzokera kuti painyi pamba. Achaziva kuti ichokwadera sekuti hai mbuya anodzoka apamba kuti mbuya ichokwadera kuti hai bijali kwa ichokwadi pendakatawabvunza nyinyi mbuya. Mbuya mwapamba penyu ndizvo mwapamba penyu. Apa muri kugatitse nyaya dzenyu dzechianhu dzokuripa. Murudo kumvunza nakabvunza kati hai murudo kuripe nyaya yekonyaka wawe muri pamba pavanyaka wawe here. Mbuya wakanditi hongu ndori pandiri pano. Andichazivi kuti hai muchishona chedu zvinoita kuti munhu ari penyaya yake ari mumba mwemurume wari dodini wakashaishira. Ndomvunze ndozvindiri kuitika mupopa nambuya. Kumbire maoko mbuya. Musapfe nawo. Mbuya pane zvataurwa apa pane zvemuri kupikisana nazvo here kana kubvisa uye nedare matongerere ngaramuita kuti hanzi munofanira kuenda koripa pane zvemunopikisana nazvo here muri kuimba yekweingwe makazvarwa petakabva pano takazwi hai chiendai mwochotsvake mari muchifamba muchibudisa murume wenyu ataure nyaya dzake ega. Ndokubva kwatakaita muno musi wa10. Tabva panapa dzochichizwe mai munochizoenda kumba kwenyu. Tabva pano ndakarari pamba. Fumirei ndochigeze washini ndichichirongedze kuti ndichazoende kumba kwangu. Ndichazoende kumba kwangu masikati. Mukorore wakauya. Akati iya muchitori panapa. Muri kuite nyingwa imi. Ndikati iya kuti handisi kuziya ari kuti ndiri kude kuenda. Akati iya muchichigara pano izvozvi muchigara panapa. Ndikati ndati ndinoone munhu unodarika apa unotenge mabhanana ndione kutenge sipo handina sipo yekushandisa mbiri. Echopopota ndechichonyara ndichizorongedza masikati. Ndechizoende kumba. Ndakagara Mande chipiri chitatu. Ndechouya kofona. Wasvika here bhaya uya kutenge mabhanana. Ndakafonera muroora. Akati mai mabhanana atotemwa ngemukoro wenyu. Ndikati uripo here nditaure naye echouya. Ndikati wateme mabhanana aite mari. Akati mari yenyu hakuna mari zvakadaro. Ndikati handidi sipo here neyekushandisa mabhanana ndiwo inopona ndiwo. Akati hakuna mari. Ndakaite chinyi hakuna newe ndakataurira. Ndakatsvake munhu mari kukwerete mari. Vakwende kuchimani mari. Svike ndikatera anhu inini ndiri kushungurudzwa ngana. Anondondidzinga pamba chiendai uchindidzinga pamba endai. Ino izvizvi pendakamboenda kutanga pendakagara pa2 years wakanga iteme mabhanana angu ese ana kumbotema iye itema itore mari. Izvizvi vochitema hai mabhanana ndipo ndorotenge sipo wati andimupi. Ino ndau yekumangara uneni. Kuzi mbuya mudzimu wakabuda wechiti mwaendi nyimabonde. Hino mochimboenda kuna ana mukoma kwemwamwe akabarwa mwomboripa mochizoya pamhatso. Ndo zvindoripo basi apa. Munhu wacho akatofa ndimwe nyima tisirisizo. Ana sekuru acho arapa ndo ana mukoma nyizve. We ya ana mukoma ana sekuru pamusoro ndinda kutoita unga muzukuru wenu akorore. Akorore. Hino munoti chini ko ndi mbuya ya pane zvakabuda ari kuzanzi ngapetuke kumusha. Kutanga chaipo imba yacho muzi amboenda ku out. Iyo zvangu ndiziko ko ambo ari kuite. Chimboya hake tichibatsirana. Chimboya hake tichibatsirana. Buya mabombo muri papi. Ndakati pamba. Kuti ndakapuwa samba kuti Ngatidai. Buya seveta nyaya kuchimani mari. Mapeace order aishandi baba pane munhu mudzimu rinotoenda wakumisa kana ari munhu munhu akamunyorera peace order wakamuitira utsinye munhu wake. Peace
pisoda pane mudzimu kwakuisira pisoda mudzimu munhu akafa kwakumisira pisoda pane padeno tsanangura ayambuya ndakaona mukoti matambudziko akaita ndeye kuti mecha saitonga nyaya zvakaita sekuti mwana wayo ndorudzinge mai pamba aya ana kubudisa pekuti mudzimu ndononiti pamba ndokumba kwenyu akati mwana zvavese zvakatonge chiti mwana uri kuti iwe rudzinge mai pamba sei siya mai agare pamba pawo ndomadzokero ake ndakasangana nawo goti musoichi Wednesday apa mudzimu akataura mudzimu wakati waenda kumba kwawo iwo arumbirwa nemwana asi mwana wenyu uri kumurumbirira ndouya nomwe nyime bonde oda ende anhu kaere mucharamba mwechitipa makunyaya yakawanda neimwe nyaya isimborina nebasa rese murume wako unaye womunyima wakutofuka wa nyaya isina kana nei kundonyima munhu kuti mabhurangeti apa tasani eji munayo mwakamira pamberi pano zvinotocherudza kuti auye kumbira maoko tizwe mazogarisawo nawo ndofunga mausipo takamira akasvika pakubvunza kuti muri kuti chiinyi aya akadzokere kumba atingati ndakazondozwawo vakutoti sekuru ndatoende kuone kukoti ndatopuwe zuva rekoti pepa ratava napa sekuru makambozwawo here kuti hanzvadzi yenyu irapo iyo ine ngozi iri kupfuka yemupambo makambozvizwa here kana hanzvadzi yenyu yakambomutaurira here handina chakaitika pakutanga kuti wozwi ndibikire doro wataivhingana mukugara wobikira nedoro zvese woitirana woti azvapera gazeti akabuda ino zviri kuzi doro rere raakabika rere rakaendachibhakabhaka zviri kuchizi manje hanzvadzi manje iri kuda kuti ipetuke kumba yotangisa kuti start kubika doro riya then murume wobudiswa otaura zvino zvake kuti zvakadini kwauchizopetuka ino ndoseke tamudaidza mwamboenda henyu kubanze iyo ino mwazvizwa here kuti taida kuti mutakurane una ateje kuenda nawo hapana chakasatotedze zvataure dare mutapemwe anhu ane anaseka wacho aya anga ari ngopheya musi aya yakagara anga agara umo maiti anoita kuti hai musi aya dare riyana anga aripo mushe mwake bachibudera mutero ndo paka akachiti wanda asi pakabuda anhu pakabuda anhu anganayo akazopinda neimweni akakawanda anhu iwawa timu ino nikare rikunoti ateteka mirai nenyaya yekupi yekuchimanimani ndikutaura zvinote zviri kudini zviri kuitika asi bai mirai nekoti yakataurwa kupi kuchimanimani zvekwamambo zvakasiyana nazvo ndicho zvatabvunza mbuya kuti mbuya mune chokwadi chai muno uripe nyaya kwanyaka wave muri pamba ipapo mbuya makapingolo chii ndakati eya anhu chititauraiwo mukati umo ndikati dare ndimunotaura ndikati mbuya handiyeri chidini chekachiripanyaya aina kungopera chimira reason mbuya ati kwazi kwai inini ndoda kuripa ndiri kumba kwangu zvinoita here mukati umwo tipeiwo point apapo inini zvandaidotaura aya anonga akangwara ari kuroona sekuti dyo chaizvo pamba pambuya aya paanobarwa pachine mhatso here pamazuva baba avo chaipo dziripo saka imwe muri kurwadziwa sei kutore tete mwaise mumhatso mwababa avo oteme mabhanana epawo nini eitengese ipwa nemanachisi mari yeungana mwoende kwawo nini manditi munoziva doro racho mabikirwo aro mwoende kobike doro ngenzira kwayo kuti razi munobikire mushango mwoende kogare mushango mochosvikise doro riya moripa nyaya dzopera ngekuti imwe nhasi unomuganye paungwana mwoende iyo kuauti ngekusada uzoshuroina hayi zvichamunese kwana yenyu Right, peshiwe aya azikuramba ati zvagure dare munondozvetotola kuteerera kuita izvo unoda kupanga ngaya muri kuzvizwa here anonga asikachana inzwai muzwe imimi atete imimi eyawo ana baba yenyu ari kuti zvinogure dare zvekuti imimi hamufanirwi kuripa muri kwanyakuwawe munofanirwa kuripa muri kumba kwenyu zvinhu zvacho izvozvo kana mwakwanisa zvemuri kutenderwa kuzwi muripe ndizvo ino munodzokera kumba kwenyu kwanyakuwawe munogara
kana mwapedzerana chigumbu nemurume wenyu. Ndizvo zveshe. Imimi munoti chini imi? Ana baba yenyu ari kuti zvagurwa ngedare ndinotendera nekuti vari kubvuma kutendera chibhoyi chinova icho ndicho chavari kuteedza nemagariro akaita mumusha akamiririra imimi atete. Inini handirambi. Hino izvi muri kuti kwaenda mwobika. Ndinobike zvakataurwa kare kare here zvomunoti kwai zvakaiswe chindindindi. Chimagadzirai. Chimirai muzwe. Andimaona mune uyu waimubetsera uya wakaenda nemi kun'anga uya. Ndiye manje munochigara naye pasi kana mwamusingazwi muri kun'anga kwenu. Kuti zvaimbozi kudini ochitangira ipona. Mwapazwa. Boss aritofunga zvavo zviya zveraura rakazera kabakiwa kudai. Ria rakatobakiwa rakatopera kare. Zvazvo kuda kuchitanga kuchizwa futi. Petakaendepo petakasvika isusu. Pakazi nyaya yenyu iyi ainetsi endai pana nhingi. Ndika taura kuti endai pana chiremba wakati ndika. Asi mbuya munonga muri kupi? Muri kumba kwenyu. Kuti choye mudari muti ngapresent nyaya yedu andika. Mbuya angati atina mare akagarapo. Tabude panze apo. Anasekuru angati haya ayarapa naye. Atatemo nyaya yemare. Don't worry nyaya yemare. Mare ndinodini? Anasekuru. Tinotaka. Musi wa 10 tikunganzana. Musi wa 10 tochende kwakatagwa kwako. Atete muri kupi? Muri pamusha pedu. Takushamisa manje kozwa atete. Ajoka manje ngwamba. Saka ngatiti ndo bakucheredza manje. Saka pamsoro order. Mbuya ndokumbirawo kuti kana zvichita moendawo nani moendawo ni na mukoma yenyu then moenda mochitanga uchirongedza zvidoro zviya muri ikoko because mukada kozvitangira muri ino kaire zvinoizwa kuzi doro renyu makaribhaka Atichafambire pakati. Ayo padote izisi musi wa 10 ndo kuti ndikutiende kutakaenda kwa. Azi musi wa 10 Muri kumba kwenyu. Nyaya iri kuti hai muri kumba kwenyu. Mbuya ngati musi wa 10 tichasangana panapa nana sekuru yenyu aya nemupurisa uyu mwechienda kopepetesa konasa kuzwa kuti hanzi muchabika zvakadini. Ndanga ndiri kubvunza. Ndinapange kubika ine. Ndikati kutaura. Muri kuti zvedada pakare. Azvizi kunaka. Zvakatodarikeni. Urjeni mwakabvaka. nyaya iri pamba. Yapera mbuya asungazvida. Unobazi mbuya anadi kuti. Tarisai.